SADC makes a big statement on Zimbabwe. Azvino kutombomira mushe. Right, mune Zimbabwe tadzoka zvekare pachannel yenyu yenyaya vision tichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichingoitika mazuva ese zvinhu zvichingoitika misi nenguva. Panapa ndadzoka zvekare ndine nyaya yandaona pabepa rinowanika online. Africa Beautiful Rund vari kunyora zvekare nhasi nyaya yekukorokotedzwa kwakaitwa president weDRC mushure mekunge ahwina election, but vari kuzotaura kuti pakukorokotedzwa kwakaitwa president uya weDRC ma-elections aya ane tuma similarities anga akaita kunofanana nemuZimbabwe zvinhu maitikire hazvaite nokuti ikoko vakatozoendawo overnight vachingovhota vachingodaro nditi, but vari kutaura kuti vakorokotedza uyu weDRC kuhwina kwaakaita pakuti pari kunzi zeki yekuDRC, I'm sure ikoko inenge ichinzoichi ikoko iyo marefri ikoko, I'm sure right. Vari kunzi marefri aya maamacha havanyasogona uchimhanya basa kusatongogonawo basa kwavo vaita, but vanga vatone shungu yekuti basa zvifambe zvienderere mberi. Saka ndosaka vakorokotedzwa nekunzi musiyano uripo neZimbabwe ndekuti Zimbabwe manje marefuri ayo manje anga kuti akatoya vakatozvironga kuti vada kutohwinisa ningi ndo mataurirwo azvaitwa panapa. So pavanyora panapa vanyora vakati SADC made a big statement on Zimbabwe Thursday when the SADC secretariat congratulated the newly elected DR Congo President Felix Tshisekedi for winning the 20 December 2023 DRC general elections. Our sources within SADC say, notably, the SADC secretariat did not congratulate the Zimbabwe and President Emerson Mnangagwa after the 23-24 August Zimbabwe elections. We were interested much in understanding why the DRC president got a thumbs up for SADC when it appears the DRC elections were like carbon copies with the Zimbabwe elections. As our sources within SADC say, the SADC secretariat and the SIOM to DRC elections were switched on and picked up huge differences between the two. The SADC secretariat says there is a difference between a cheating soccer referee and a referee who is impartial but not well trained or ill-equipped. In Zimbabwe, the SIOM witnessed a cheating referee who clearly had a team of choice. He wanted to win. In DRC, the SIOM witnessed an impartial referee who was eager to do the job but was ill-equipped to execute the mandate. The DRC is unstable, with the SADC regional force deployed to restore peace and security in the eastern DR Congo region. Zimbabwe is not our sources within SADC say, okay? An African think tank, okay. The SADC secretariat congratulated Felix Tshisekedi of the DRC. Emerson Mnangagwa of Zimbabwe was not congratulated by the SADC secretariat. It's indeed a huge statement, and one would say it's a big statement on Zimbabwe. An African political science professor based in Florida, USA, said there is a clear evidence that the ZANU-PF-led Emerson Mnangagwa went into the August Zimbabwe election to steal the votes. There was clear conclusion with the Zimbabwe Electoral Commission, the courts, which even barred Kasukwere, who was clearly a threat to Mnangagwa, something deemed unconstitutional, and the Zimbabwe Republic Police ZRP all were clearly there to help Mnangagwa and ZANU-PF win the elections. What happened was a case of thieves breaking into a shop and stealing in full glare of CCTV cameras. Believing the cameras are off, the SIOM report on the Zimbabwe election captured the activities of the so-called Forever Association Zimbabwe FAZ, openly intimidating rural voters with their tables planted at each polling station. In the DRC, it was a different story. Murikuzoona manje pari kusiyaniswa nenyaya yekuti imimika kuno kumanga mane zvinhu zvakawanda. Zita rapi yacho iri kutodainza yaitodawo kuti president Mnangagwa wahwine, kwa kune fazo futi yakaiswa matebhu ayo ichida kuti president Mnangagwa wahwine. Wazviona manje, but kunzi ku DRC manje kwanga kusina zvinhu zvakaita seizvozvo manje. Yanga ingori era yechi yevakomana marefri chete vava. So azoendera mberi panapa akanyora kuti an African think tank explains there is a turmoil in parts of the DRC. SADC has since deployed its regional force to restore peace and security in the eastern DR Congo region. The SIOM
to DRC took note of that the way DRC government led by Felix Tshisekedi conducted itself throughout the elections was so different from the way ZANU-PF lead Emmerson Mnangagwa conducted themselves. Look at ZEC Faz, the courts, and the deliberate move by ZEC to open polling stations in opposition strongholds 18 hours late, with voters voting through the night. Anyone with the balanced mind can understand why there will be a fresh elections in Zimbabwe. Muriona nyaya yacho manje kweri kubva nako ichienda nako, but inini zvangu muri Zimbabwe se munhu wenyaya version sanyaya metision ndine shunguo dzekumboona ve SADC secretariat vacho vachimbobuda vachitaura nemuromo yavo izvi zvekunyorwa pamanewspaper izvi zvikazvi hatichanyatsozitemba mana hatichanyatsozitemba because vanhu vari kuda change muZimbabwe mana. Comment section yangu inogara yakatsamwa chiti vangomana matiregerera imemi komadi kumbotigirawo mumbotiratidzawo ve SADC secretariat vachitaurawo kana mashoko aya tinyatsoziva kuti tane hope because tanoita nehope yemanewspaper nehope yemasocial media, but isu tinenge tichingoya nayo panapa nyaya idzi muri Zimbabwe kuti timboonesana kuti kana vachinyeba futi tigare tavaona kuti next time havazowa nelupo rekubuda naro usite takavadzvanya takavagara bamba nhasi mukutaura kuti mangwana mukutaura kuti this is rumor, this is not rumor. Inini manje ndinonyatsoziva kuti komana izvi hazisi zvekubhiliva 100% zvinhu izvi mani, hazisi zvekubhiliva 100% because isusu tinoda kuti tione zvichiitika kana tionekwo masteps kunzi right paitika step 1 step 2 like zvakazoitika musangano wekuluhanda kwekwe dzakazongobuda dzangowo nyaya zvakanotaurika musangano macho hapana akanyatsobuda ane clue chaicho yakakwana kuti chii chataurwa ikoko kumusangano wakaitwa kuAngola kuluhanda wakaitwa napresident Mnangagwa. Pakazongobuda zvichingonzi vakangoti not everyone is a priest, ndo ega clip yakanyatsoonekwa ichitaurwa napresident Emmerson Mnangagwa vachitaura nemuromo wavo kuti not everyone is a priest. Tabuda mumusangano wafamba bo but not everyone is a priest, but ndo zvinhu zvakangoitiko. But muri Zimbabwe panapa pari kuzonzi ayo marefera yakasiyana kuchasiyaniswa uko ngenyaya yekuti imimi mazimba mamune polisi yaidawo kuti ZANU-PF win mamune Faz plus imimi manyazoziva kuti kunzvimbo mastrongholds opposition vakaita sana Harare and stuff kunzi mumwe kwacho makatozovhura mapolling stations 18 hours kutozovhura akomana mamwe acho akatozovhurwa Nelas and haisi secret akatovhurwa Nelas akavhurwa manheru. I was in Zimbabwe that time and ndakatoyawo ndichitoti ndakanditomboendawo ndinovhotawo but zvechokwadi zvimwe zvacho ndakatozvionawo ndega and that one is not a secret. Hapana kutombovanzwa zvatonzi maelections acho ari kuzonoitwa futi nemangwana. So panapa ndo statement riri kuzonzi rarohwa neSADC manapunzi isusu ndo saka takongratulata ve-DRC because tumasimilarities twa turipo but musiyano wakakurawo futi wanga waripo. Ndo zviri kutaurwa panapa muri Zimbabwe nebepa nhau reAfrica Beautiful all around ndo manyorera vazviita. Isusu takati aiwa sanyaya metition rega tiwe timboweka nyaya yesemetse. Saka muri Zimbabwe ndanguwa ndikakuwekerai nyaya yesemetse tichingokuzivisai zvinhu zvine zvichitaurika. So kana ichinge first time yako kusvika panapa pachannel ine yenyaya version ndakachingokumbirisawo kuti utange nekusubscribe ucomment ulike ushare. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates manyama maupdates anopisa nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika. Thank you so much for watching. See you in the next video.